Now, my Chimashan mango. All right. Otherwise, Bo. Basaru fire. Christmas. Magai Tambasi? Christmas Tambamush. Apana Unizai. Christmas Apana. But Sylivia, I would do anyone. Ganzinga, we got Sylvia. Go Christmas when you got to piss and no, you can't go to Nani food. Bebre no go to say. Go can I'm never gonna to run in boyfriend. When I'm up seeing, I got to answer. Sure, the Tara. Oh, but to Muda didn't Nayoga Gucci in Niga. One of a mirror. Wasn't that what I let? That's not saying. Oh, but in the Zuram Nabu also tries as a Mama Peka as a Christmas. Eh? Kedakuna. And the Rambo Famba Fambos, but I'm going to Christmas and get it very low. Oh, young low. I get low, Saka. This wouldn't end up party, contributing the pipe in the Gangota. Coach Kaff, Magata say, Pachka. Paid up to Brian. To be paid up. Oh, to take on Mama drinks or stone in our. But Maraya so she catch Kaff, so good to Makasika about time. My mouth has a farm. Farmer they go find brush with juice. Was cutting there one up and a chook eat. When I go to pin them cut, based my children with my suburb. I'm not gonna move. One longer good man. But they started so my one. One day was something now. Okay. Oh, Bo. Hanzi Billy wakatamba Christmas yao zvakanaka. Christmas can stand up to talk about it. That's what tournament yard. Ah, Billy Boy wakatadza kuma 3 ma drinks pa pepa. Makatadza komzea makatadza kuma 3 se. Pane zvimwe zvanambozadzisa zvimwe zvandakambo uya ndani virikina. Oh. But senior chandunezana nawo ndechekuti havasi kuda kuya nechimoko chawo tende KFC. Ameno una 30 takati Bo akatovhuma wewe. Nesenior. Toita sei? Utano hwakangosiri right. But anokwanisa kuenda. But ingwani anokwanisa uyu anokwanisa kufamba wana. But tikaona zviri bata. Unkombe ngapfura ngambire zvekurapa. But ndakanzwa mbiri yawe kuti Hanzi unyanyofambidzana nezvakastroka kai. Because Hanzi une chime futi chakastroka futi chakambinga ufambidzana nacho chepazasi apo. Ndinazongofambidzana ndaitoda kuti ndipindepo but handazopindapo. But zinofamba sei yose udaona vanenge vamboti ndaida yochanyanya ndikumbiro zviri sechingoti ndipo zvakati saka manje ini ndisingaoni zviri mukati memiri wake kuti munhu ari kubhokozi munhu akastroke kana akagara kana akamira haungazvione kuti rimwe saiti rakadai kuti rimwe saiti rakadai saka ndiri munhu ndingofarawo nevanhu chingoti ndoona munhu kutandarawo naye tichikurukura achitonya nini saka zvinhu zvokustroka ndotozozviona pato pai ndatondigirikira ndada kutoita zvimwe zvinhu naye. Oh, but ipepe zvakafamba sei pepe wakazozviona sei kuti ndozviripo? Ndakazviona kana kusagona kufamba kana kutadzoka kana kufamba kana kuuya kana kuzasi kana kudiwa aitadzoka kana kuya kuzodii. But kumuda waimudako pakutanga nditanda kuziva mashoko ake kuti abhokozi unofanira kudawo munhu achitaurawo zvekurereka tichienda neRoddie atinofanira kuti kutanga kutaura zvimwe zvinhu zviri out of topic. But wangakamutaurira here kuti ndokuda iye ndiyaitotozvitaura yega aiudza iyoyo. But Hanzi iwo waimbotenga the likes of ana Chingwa ndizvaaida ndizvaanoziva wanongoziva Chingwa chete. Chingwa nemazai ko zvimwe hazvionekwa kutoita kutomuudza kuti kune zvakati pandengo watotanga watonzwa. Sai maimudza kuti chii kune chii?
ndayangoda kungogumira pachingwa hamuna kumudzera kune maro iko haana kuzofamba manje dai akazondifambira achinhikirikira maimutaurira kuti kune maro iko ndopataizosvika kweseko maoza kune maspice panyasini anzi bhebhe racho handiti razostroka ende harinambobva rakafamba saka maiona sendoenda ikoko aiwa ndaimuona mudziva akagara utano hwake hwangwadzikira apa iye ndiye hwanika kosta futi mumwe wechi2 akunzi akastroka futi vepasera apo vese vandamfirimarara navo vese havafambi vanhu vasingatofambi but sei muda kurerekera ikoko imimi muchingotsvakana nevanhu ivavo sei muchingotsvakana nevanhu ivavo aiwa ndiwanikwa chindidaidza ega kuti tinindi vanhu kasi ine ndichita mabasa mudzimaotaka kutidebhiswa makudhibhiswa makudhibhiswa kwati ndomuzoti yo kwanoda nezvangu huya kutangi apa kuda iwo hawazohuya hawazofamba achazimara kuya nemaurichea manje zvinosvikoita sine but as long as muchingoada futi hapana problem asi havana kutaura nezero christmas pausiku musina bhebheri nezuva hana ndakagutisa zvaitazonikirikira osa kana makagutisa zangu bhebhe randaita ranga risipo Sylivia but Sylivia ndo wati kuti wena tiende makagutisa munhu akagutisa chi hazinyatsi kuita saka wo kana makagutisa mudi zvisina basa nichido zvisina basa plus vakwaipisa ndangotambiro zvakuti mudhuza kugutisa plus kupiswa futi plus kupinda mudzimba dzevanhu dzimwe handisina kukokwa nechingandikirikira kuendo panhu pandakakokwa alright daiwa zvinokudzwa senior but panyuye pa makaironga sei tinongoitawo zvatangoita nezuro mungobra tinongoda kutangira futi ipapo tichiita sezvezvi tiona kuti zvakamira sei alright iwe ndipungwe kwayo ngoma takabaka pungwe tisamborara because avararwe kapa zvekugutisa zvenhu zvamukutaura izvi kugutisa nekutsa zvinozobuderi inotaka gore musiko kozikatanga eka but mimi munokurumidza kugutisa kai ndoita kuti chizvinikirikina chizviupdatawo tisasvike ipapo gore ngatange muchitsva here makagutisa niweka ize midnight vanhu munhu akanaiwa nemvura kutanga gore chitanga anopera chinaiwa nayo saka zvikatanga manje muchitsva magutisa hamudzombocha bhebhika alright aiwa bosi ibo sharp kana imwe plan takuzotono anogona kupai 1 wake bhebhi losichaita bo dhafu chaizvozvo chinobuda ana madhafu munovada here kana tugona kuekta aiwa tisida zvekuekta zida bhebhi rako chairo chairo rangu kunera ndo ratiri kuda iruro vari kunetsa kusvika ipapo tiripo